Right, toda kuti tichaverengerwa shoko raMwari. Nhasi timboitawo zvinhu zvakanaka. Hapana chakaipa kuti timbonzwa shoko raMwari richiverengwa isi takasumuka. Handitika kuti kugara kuregedze kuzorwadza. Ngatimbosumukai. Tiende kubook ya Deuteronomy chapter 2 from verse 25 kusvika paverse ya 35. 25 to 35. 25 to 35. Iri chapter 2 ya Deuteronomy. Deuteronomio 2, 25 to 35. Ya kune vachiri kuvhura. Hande ndichiri kunzwa mapepa. Mapepa. Kana wapo iti amen. Good. Chaverenga kubva pavhesi ya 25. Nhasi ndichatanga kuvhundusa nokutyisa ndudzi dziri pasi pedenga rose pamusoro penyu. Ivo vachanzwa guhu pamusoro penyu. Vachabvunda nokutya kwazvo pamusoro penyu. Zvino ndakatuma nhume tiri murenje reKedhemoti kuna Sihoni mambo weHeshbhoni namashoko orugare ndichiti, nditendere kupfuura nomunyika yako. Ndichafamba nenzira huru, handingatsaukiri kurudyi kana kuruboshwe. Munganditengesere zvokudya nemari ndidye, mungandipa mvura ndichiripa nemari ndinwe. Asi nditendere henyu kupfuura namakumbo, sezvandakaitirwa navana vaEsau vagere Seiri navaMoabhi vagere Ari, kusvikira ndayambuka Jorodhani ndikapinda munyika yatinopiwa naJehovha Mwari wedu. Pavhesi ya 30. Asi Sihoni mambo weHeshbhoni wakaramba kutitendera kupfuura kwaari, nokuti Jehovha Mwari wako wakaomesa mweya wake, akarambidza mwoyo wake kuti amuise iye muruoko rwako, sezvazvakaita nhasi. Zvino Jehovha akati kwandiri, tarira, ndatanga kuisa Sihoni nenyika yake kwauri. Tanga kutora kuti nyika ive yako. Ipapo Sihoni akauya, iye navanhu vake vose, kuzorwa nesu paJahazi. Jehovha Mwari wedu akamuisa mumaoko edu, tikamukunda iye navana vake navanhu vake vose. Nenguva iyo takakunda maguta ake ose, tikaparadza chose maguta ose aiva navanhu, pamwe chete navakadzi navana vaduku. Hatina kusiya kunyangwe nomumwe. Asi zvipfuwo zvoga tikazvitora zvive zvedu, zvatakatapa pamwe chete nezvatakapamba pamaguta atakakunda. Baba, ndinokutendai masikati ano nokuda kweshoko. Baba, mazviita nemusangano wakadai, tachengetwa, tadzoka. Ribatwe neutsvene zita renyu Baba munguva ino. Mweya wakafemera pakunyorwa kwaro ngaufemere zvikare pakuparidzwa kwaro. Ndatenda Baba, tatora chikuriri pamusoro penzvimbo ino. Zvamuri kuda shungu dzomwoyo wenyu Mwari ndongadzizadziswe. Mazvita Baba muzita raIshe wedu Jesu. Amen. Alright. Tingadewo kutenda Mwari nguva ino yamasikati ano. Nokuda kwezwi shoko raMwari raverengwa. Vanganiwo varinzwa vakatenda kuti ishoko raMwari. Vari kumitiwo muri kundinzwa. Aha, ndine urombo kuti hamungandione. Zvinowanikwa. Asi izwi mungarinzwa nditika. Kana muchindinzwa iti amen. Vari kumiti bedzukoko nekumadziroko. Hallelujah.
Okay, ko vari vapotsa vapinda mutende. Hallelujah. Ko vari mutende. Hallelujah. Right. Toda kutenda Mwari masikati ano. Ndichaparidza nhasi ndine nhau yandakapa musoro weshoko unotiwo tapinda tapinda. Zvichidawo nokuda kwenzendo dzazomuka idzi. Pamwe ndichambotorawo tumazuva ndisina kuparidza. Saka regedzai ndirove zvangu ini. Handitika? Ehe. Ndoda kuti unyatsoteereresa unzwe shungu dzaMwari pamusoro peshoko raverengwa. Regai nditange nokutsanangura chimiro chenyaya. Nyaya yakaitika pano. Yakaitika panguva yerwendo rwavanhu vaMwari vaudzwa kunzi handi Kenani naMwari wavo. Kenani yavo ndokubva yaita renje pakati raikonzera kuti kufamba kwavo kunetse. Ndichadzoka muEgypt nguva diki diki, asi regedza nditange paverengwa. Zvino vasvika pane imwe nzvimbo inonzi Kadesh Barnea yatakambotaura kuti inoreva kuti nzvimbo yesarudzo. Ndo yavakanga vasvika ndokubva vakombwa namaguta matatu. Vari panzvimbo yesarudzo, sekureva kwandakamboita kuti zvinogona kukubatsira panguva yekunge uchipfimbwa, komanako kumanikidza kubvuma nguva ichiri diki ichiri pfupi. Unogona kuti mbondipawo Kadesh Barnea uri kuti ndipewo nguva yesarudzo. Nzvimbo yesarudzo ndobvuma here kana kuti ndoramba munhu? Kadesh Barnea. Saka ndo nzvimbo yavakanga vari vapedyo pedyo neguta ravakanzi naMwari munoenda. Ndokubva vaziva kuti hatigoni kupinda muKenani tisina kupfuura nomunyika yavaMoabhi, uye hatigoni kupinda muKenani tisina kupfuura nomunyika yavaEdhomu. Ndokubva vatuma nhume kwaMoabhi kuti naiwe Moabhi, dotibvumirawo kupfuura zvedu tipindewo nomunyika yako. Tichafamba nomugwagwa mukuru. Tinokuvimbisa kuti hatingatsambuke kurudyi kana kuruboshwe. Hatingapinde nomuminda yenyu yemizambiringa. Asi ticharamba takarurama. Mutitenderewo kuita saizvozvo. Mambo waMoabhi ndokubva atumira shoko. Akati hazviiti handikubvumidzei kupfuura nomunyika yangu. Ndokubva shoko ranzwika, vaIsraeri ndokubva vanyarara zvavo. Vakati ko ndoyega nyika, regai tiedze imwe iri pedyo yavaEdhomi. Ndokubva vatumira shoko zvikanzi tibvumidzewo kupfuura nemunyika yenyu. Ndokudzokorodza mazwi mamwe chete avanoti ivo hatingapinde muminda, hatingabate zvokudya zvenyu, asi tibvumidzewo kungopfuura bedzi. Ndokubva mambo wekwaEdhomi watumira shoko akati handikubvumidzei kupfuura nomunyika yangu. Zvadaro vakati ko ndoyega nyika here, regedzai tiende kuna Sihoni mambo wavaAmori tikumbire zvekare. Chavari kutsvaga pano ndo yamaiita paye muri vadiki mukarangarira, yainzi apa pakasungwa neutare, apa zinyekenyeke. Ndokubva vaenda kuna Sihoni. Zvikanzi Sihoni newewo futi
mutendere kupfuura nomuguta rako. Tinokuvimbisa kusapinda mumunda, atitsike zviyo, atitande mazambiringa, tichapfuura nomugwagwa bedzi. Pamusoro pazvo hatingapfuure tiri pamabhiza. Tichakuremekedza tofamba netsoka, tichipfuura nomunyika yako. Zvekare hatinganwe mvura yomunyika mako tisina kuibhadhara. Chikafu chako kana wada kutipa, titendere tiite chokutenga kwete chamahara. Tichipfuura bedzi kuenda kunyika yatakanzi naMwari ndoo yedu. Takumbira kuti uregedze kutiitirawo zvatakaitirwa namadzimambo maviri ekwaMoabhi neekwa Edom. Sihona achinzwa izvi, Mwari ndo paanoti asi ndichamuomesa moyo kuti atsvage kurwa nemi, imi mugomurova mugotora nyika yake. Ko Sihona agozivei nekungonzwa kuti havarambirwa kumwe kweso kwakati kweni ndinani, ndokubva ati nemango munyika futi hamupindi. Ndokubva anyanya kutoonererwa kupfuura vokutanga. Zvikanzi matodena hondo ndakutouya ikoko kusango kwamuri ikoko. Ndokubva akokana nehondo dzake, ndokubva abuda muguta. Ndokubva waenda kurenje kune rudzi rwaMwari kwambobva shoko. Asi ukanotarisa mazwi, Moses achituma vanhu nemazwi vanoti takatuma vanhu nemazwi orugare. Mazwi orugare kwete ehondo, mazwi orugare. Tipinde ono munyika yako, tiregedze kutanha michero kana kunwa mvura zvisina muripo. Asi Sihoni ndokubva waramba. Zvino wauya kuzorwa nerudzi rwaMwari, Mwari ndokubva avavimbisa akati don't worry, ndini ndamukonzera kuoma moyo kuti muwane pokumurovera, muregedze auye. Ndokubva Sihoni wauya kuzodifenda Heshboni, nyika yake. VaIsraeri nyamba vagara vaudzwa naMwari kuti muchamuudza, muchamuofa mari, asi achaoma moyo. Kana aramba zvokutengerwa, muchazvitora pachena. Kana aramba zvokutengerwa, muchazvitora pachena. Ndokubva hondo yatsuka ropa. Ndokubva patanga kuurayiwa rudzi rwakaoma moyo, ruri kunyima vanhu vaMwari mvumo yokupfuura. Ipapo ndo pari kunzi Sihoni wakarohwa nehondo yake, vakaurawa kwazvo. Israeri ndokubva yachisumuka, ndokubva yanopinda Heshboni zvisisina mvumo. Ndokutanga kuuraya vakadzi, vanasikana, vanakomana, chembere dzakanga dzirimo, harawa dzakanga dzirimo. Bhaibheri ndokubva rati hakuna wakasara kunyangwe nevana. Generation yevakaoma moyo pamusoro pekutendera vanhu vaMwari kupfuura ndokubva yavhariswa. Ipapo ndopanzi zvino Israeri ndokubva yatora maguta ose nemavillages. Zvambenge zvanzi tinotenga zviye, muridzi wazvo akaramba. Ndiri kunzwika mushe? VaIsraeri ndokubva vanzwa kuti pane imwe statement ukaverenga Bhaibheri rako iko zvino inonzi naJesu kubva pamazuva aJohani kusvika zvino ushe hwekudenga uri kudii? Huri kupambwa, uye vapambi vari kuutora nei? Nechisimba.
zviri kuratidza kuti Satani language yekuti pamusoroi ndinokumbirawo ndipo ainzwe uye haana akamudzidzisa kuti zvinorevei, uye haanyumwa kuti kana ndanyima zvichamukostira chii. Ndikaramba nazvo chii chichazoitika kuseri. Ndokubva vaIsraeri vachitanga kumacha kuenda muguta ravarambidzwa. Ndopandakutangirawo tapinda tapinda ipapapa. Kwavakunopinda uko ndekwarambirwa nomuridzi achiramba napo nyamba zvimwe zviri kukonzerwa naMwari aomesa moyo. Aomesa chii? Moyo. Now, pese ukazonoverenga Bhaibheri ndichaedza nepandinogona kuti ndikubatire pese Satani paakaedza kuoma moyo zvinhu zvaMwari zvikazobudirira. Israeri yakagara muEgypt. Faro achibheja kuti amubude. Moses ndokubva anzi naMwari, enda unomuudza kuti regedza vanhu vangu vaende, asi ndichaomesa moyo wake. Mwari ndiye atuma kuti vasunungurwe, iye otevera onomesa moyo waFaro wacho. Ipapo Mwari aine nyaya. Faro ndokubva aoma moyo, matatya akauya akanetsa akaenda, inda dzikauya dzikanetsa dzikaenda, chivhura mabwe namamota, rima rikauya, mvura ikashanduka kuita ropa. Faro akaramba kuregedza, akatonyanya kuoma moyo. Paakanga asvika papiki pegrafu rokusindimara, ndodenga parakadispacha imwe ngirozi inopenga, ndokubva yauya munyika yavaridzi zvisina mvumo yaFaro, ndokuti tapinda tapinda. Vakarara pari pakati peusiku, kwakatanga kunhongwa vana vaifanira kuzotora nzvimbo dzemachifi nemavhidhiko nemachairman, achikuruza nokubvisa generation yakaoma musoro. Kusvika Faro achimuka mangwanani akatikana zvakadai, handiziye chauya usiku kuti chingadzoke zvakare usiku unotevera. Rongedzai zvinhu zvenyu mubude mudini muende. VaIsraeri ndopa vakanhonga mabhegi avo zvimonaki nemakwasa-kwasa, vakati tabuda tabuda. Nekuti Mwari kana afunga nezvevanhu vake kuti vachienda, anomira Satani paanenge apa piki achibheja kuti uende. Uri kupaona zvakanaka apa? Israeri ndopa yakapukunyuka, yapukunyuka yakupinda murenje, renje risina mvura, kurenje kusina machiro okufuga, renje risina matakshop, renje risina kana peturu. Ndokufamba vari murenje riri kubheja kuti hakuna anorarama. Ivo ndokurarama varimo. Pavaikura nemanyatera avaikura, pavaikura namajasa vanga vakapfeka ngasingasakari. Hakuna munana wakadaro varume, kunowanikwa kwaJesu bedzi. Nekuti Mwari kana ati Kenani unoenda, chero ikonomi ichiramba, iwo nongochirova tapinda tadini tapinda. Ndokubva vanofesa Red Sea. Red Sea ndokubva yashatirwa, ikati pana hapana vakambopfuura netsoka. Uku maEgyptians ari kutevera kumashure. Mwari ndokubva ati kuna Moses, ini ndakataura Kenani iri kuseri kwesea. Saka ndaiziva kuti hakuna ngarava, ndaiziva kuti hakuna chokuyambukisa. Moses ndopa akatandavadza tsvimbo yake. Ndoya unonzwa kuna mapisarema 114, munhu watora maiki waisa pamuromo rwegungwa, zvikanzi naye wegungwa wakanga waonei zvawakatiza pamberi pavanhu vaMwari? Newe zvikomo wakanga waonei zvawakajamba jamba semhuru? Toda kuti tizive varume, ngatibvunzewo gungwa parakanga rakashatirwa. Mwari ndopa akavhura nzira, vaIsraeri ndokutanga kurova tapinda tapinda.
gungwa richibheja kuti hamupinde, nyamba Kenani tiri kuzoipinda. Satani wairasa. Kana Mwari wati Kenani tinoenda, chero kukamuka gungwa rine makarwe, chero kukamuka gungwa rine mashaki, chero pakamuka masaisai, tinorova tapinda. Tapinda. Hakuna chinomisa rudzi rwaMwari varume. Ndoda kuti muzvizive chero dhora harizvigone izvi. Ringadonhe kusvika patebhuru, rikabva patebhuru rikaenda pasi, rikabva pasi rikaenda pasi. Isu kana Mwari wakati ndichakuropafadzai, tiri kuzoropafadzika nezita raJesu, nezita raJesu. Iwe gungwa wakanga waonei? Yakaonekwa negungwa ndoyataurwa paverengwa navadzimai vangu. Zvanzi naMwari, ndakuda kukonzera kutya, ndakumutsa kutya kuti kubate vanhu. Marudzi ose achanzwa zveguru renyu nezvakaitwa naMwari wenyu murenje. Hazvina kubvira zvakaitika varume, kuti kunomuka nation inofamba masikati machena, zuva richipisa asi kuine shongwe yegore pamusoro. Koita nation inofamba pakati peusiku asi kuine tower light, kusina usiku pakati pao, kusina nyoka dzinovaruma, kusina matsotsi anofamba parima vachifamba vakavhenekerwa. Ndo zvinoitika kana Mwari ada rudzi rwake. Ndiri kunzwika zvakanaka? Ndokubva vafamba ndo pavasvika kunyika yaSihoni. Sihoni ndo paari kuti hamupinde. Mozisi anoseka zvake nebhodhi rake, kati mwana anoziva kwatabveroko. Kana gungwa rakapeura, kana Faro wakatiregedza, ndokuti Sihoni mwana waNezuro, tiri kupinda muguta rako kutombokukumbira kukuremekedza. Tine kwatakapinda zvisina mvumo. Muri kunizwa here chechi? Unoziva here kuti vachiyambuka so gungwa dzvuku rere rwanga rusiri rukova, havana kuyambuka mukuvisi, vakayambuka sea ine makilometers, wakanga usiri munana we1 hour. Mwari paanga akabata mvura achiti kurumbidzai ndakuremerwa, vakaona munana kusvika vadhinikana nawo, vachiona uku kuine madziro, uku kuine madziro. Hove dzekoko hadzichayambuka kuenda kokoko, nekuti pane vari kupfuura napakati, rudzi runotya Mwari. Zvino Mwari kana akuda kupedza dzinza rinokunetsa, ndopa vakasvika maEgyptians. Vachisvika paakatangira madziro, hakuna akada kumisa bhiza rake kuti vamboshamisikawo nezvavasina kuona izvo. Nekuti Mwari kana afunga kupedza rudzi rwanga ruchimbokutambudza, vanopiwa mweya wokusafunga zvekukutera nemuchechi mese. Imi vaEgyptians ndiudzei, muri kupinda panyika yakaoma, bridge iri makamboriona kupi? Kutovhatekana wena ndebvu dzichitorwa nemhepo. Ndoda kuti ndizive kuti avhura nzira iyi ndiani. Nekuti Mwari wataura achiti vaEgyptians haunoona, hauchazovaona zvekare. Mwari anosvika patime yaanotindivara, paanoti enough is enough. Hauchafanira kuramba uchidhila nemadhimoni akachembera kare edzinza rako. Zviri kufanira kuperera panapa. Ndokubva vanopinda muguta raSihoni, ndokubva vatora kuti mavillage neminda yanga yakarimwa yambenge ichirambwa nayo. Iye ambenge ati tipe mvura tikupe mari tite yekutenga, akaramba nayo. Guta rakudini? Rakutorwa. Mwari wangu chandomudira ndechichichi, chandomudira ndechichichi, chandomudira ndechichichi. Now chinhu chikaera chaita tsika yekusada kuzopera, Mwari anogara achirambidza kutanga. Ronizwa mushe? Ndati chinhu kana chiine tsika yekusada kuzodini, Mwari anogara achirambidza kudini? Kutanga.
zvoreva kuti kana kuine chakatombotangwa naMwari, iye wakatendeka kuti adini achipedzise. Uchadiscover rimwe simba rine muKristu paservice yanhasi, kuti Mwari kana vachinge vagara munhu, vane zvinhu zvavanotanga kuita zviri extraordinary naye. Wotanga kuona zvisina chembere kumusha kwako. Yakambodini? Right. Mutuma wafamba nguva dzeusiku, wapinda muguta zvisina mvumo, vanhu vasunungurwa vaenda. Asi kwavari kuenda kune tumwe tuvanhu turiko turi kuda kuramba nenzvimbo dzedu, tusina nhoroondo yedu. Nyamba Mwari paari kuti ndichamutsa mweya wokutya muvanhu, ndo panonzi nechifeve chiye zvikanzi varume vemuguta muno havana mufaro. Takanzwa guhu nezvakaitwa naMwari wenyu murenje. Zvino ami yemunyika muno muJeriko hamusi kudyiwa rinopisa nokuda kwerudzi rwaMwari, but vaIsraeri vacho vari kuzivikanwa havasati vasvikako, saka vaitungamirirwa nembiri ivo vasati vadini. Vanhu vogara vatya iye Israeri asati adini asvika. Zvino Mwari kana akufamba nerudzi rwake, ane imwe time ukazonoverenga kubhuku yaGenesis 38, kune mukadzi anonzi Tamari akaroorwa nomukomana wake wainzi Eri. Ndokubva Eri wafa nekuti anga asingatye Mwari, kwete wamunoziva. Ndokusiya mukadzi asina mwana. Mukadzi asara asina mwana, Judha, ndokubva atora mwana wake. Zvikanzi chienda utore mukadzi wamukoma wacho, apiwa mukadzi wainzi Onani. Tora mukadzi uberekere mukoma wako vana. Iyo ndokubva aita misikanzwa, akasaberekera mukoma wake vana, ndokubva aurawa zvekare. Ndokuita varume vaviri vari kunofira pamukadzi umwe chete. Ndokubva zvanzi naJudha, ndichakupa shera munin'ina wacho kana achinge akura, asi chimbodzokera kumba kwababa vako. Kana uyo akura achazodini? Achazokuroora. Ndokubva Tama adzokera, ndokubva anogara zvake akapfeka mbatya dzake dzouchirikadzi. Kusvikira paakaobhuzevha ndokuona kuti kajaya kake kakura, but haazi kupiwa mujaya wake. Ndokuona kuti panapa ndakutotambwa 10 noti. Varume vangu vabva zera, vangadai vachiuya vagara mumba, asi baba vari kurambira nomurume wangu. Ndokubva Tama wabvisa mbatya dzokuchema, ndokubva wapfeka mbatya dzinoratidzika, ndokubva warova maroloni, ndokubva wapfapfadzira hapwa dzake, ndokubva wachinja nekafambiro, ndokutanga kufamba saasina kufirwa. Zvino Judha ndokubva aona zvikanzi chifeveka icho, zvikanzi mudeedze, ndokubva chadeedzwa, zvikanzi nditenderewo ndipinde newe mumba. Tama akati uchindipe chii? Zvikanzi ndichakupa mbudzi. Zvikanzi mbudzi iri kumba kweko zvino, ndine chekufanira bata here? Zvikanzi chero zviri pano. Zvikanzi ndipe tsvimbo yako ndibate tsvimbo, mbudzi ichifanira uya zvayo. Ndokubva asara akabata tsvimbo. Judha adzokera, ndokubva anofunga kuti ndakatorerwa tsvimbo nechifeve. Zvikanzi iwe nhume chienda nembudzi unopa chifeve chii? Ndokubva anotsvaga chifeve, zvikanzi hakuna chifeve chakadaro. Tama ndokuramba akachengeta tsvimbo yaJudha, akati handiiregedze kusvika pamuviri pakura. 3 months akupfeka teneti, ndopaakanzwa Judha kuti Tama waita upombwe ane pamuviri. Zvikanzi naJudha, upombwe muroora wangu ngauye kuna atakwe nemabwe. Tama paakanga akuuya ndokubva awewenura tsvimbo yake, ndokuti handei nayo kwamambo ikokoko. Achinopinda achiti tapinda tapinda mbamamambo, ndokubva Judha wabvunza kuti nhumbu ndeyani? Zvikanzi fananidzai tsvimbo iyi.
ane tsimba yoyo ndiye akandimitisa. Muri kunzwa here chechi? Tama akasvika pakaona kuti enough is enough, handingafe ndisina mwana. Iye wacho akabata murume wangu, tapinda tapinda. Ndokubva Judha watsamwa, akati asi mwanangu waita zvakanaka, nekuti ndini ndakakunyima murume. Ndokubva abata pamuviri paipai. Bhaibheri ndopa rinoti zvino yakasvika nguva yekuti mukadzi anga akupona, nyamba mune matwins akanga arimo. Mune mapatya akanga arimo. Maiwe, mune mapatya akanga arimo. Zvino mapatya aya, kune chimwe chainzi Perezi, chimwe chainzi Zera. Nyaya yakazonetsa ndeiyi, musi waakanga akupona, zvinonzi Perezi ndo chakatanga kuburitsa ruoko. Vananyamukuta ndokubva vatora kachira ndokubva vasungirira paruoko kuti vaziye akatanga kubuda. Ndokubva chadzosera. Ndokubva papaye, ndokubva kwabuda chimwana chifirstborn, but vachitsvaka jira ravo vakarishaya. Ndokubva vabvunza mubvunzo wokuti ko wabuda sei. Dai ndanga ndiri nemwana akabvunzwa ndaiti tapinda tapinda. Nditerere zvakanaka unzwe, nekuti mwana abuda panapa uyu haaziri yanga akatarisirwa. Nditerere zvakanaka, nyika ine vanhu vayakaita earmark, vakafitwa nokuchata, vakafitwa namabhizinesi, zvekuti vanotarisira kuti kana paina achatanga gore rino ndiSuzana achatanga. But Juliet regedza kuchema mwana wamai, nekuti uri kuzorova tapinda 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 tapinda. Satani watoirasa, nekuti vanhu vavakamaka havaziriwo vakatanga kubuda, vachitarisira vakafitwa. Isu ndisi takatanga kuapia. Ndosaka muri kuona kuti Sameri paakauya kuzozodza kumba kwaJese, akapresenderwa vakoma vakafita, vakatanga kubuda, vakafitwa nokutonga. Paakada kuti azodze so, akanzwa Mwari vachiti kwete, haiti ndiyoyo but havaziriwo, kufuta ndiko but moyo hauziriwo, pane mumwe asipo panapa. Zvikanzi hapana here kamwe kari kasipo, zvikanzi pane one kamupfana kari kunhuhwa nhoko dzemakwai. Zvikanzi endai munokadedza. Vari panguva yekudya vakakaona takakudini, kakupinda. Tapindawo tadini, tapinda. Mwari akati ndiye chaiwa ndanga ndakamirira. Nditeerere mwana wamai, vanhu vanokuzvidza so. Kune vanhu vakafitwa nazvo kwete iwe. Iwe wakafitwa nokutizira kai. Asi Mwari wakuda kusurprise nyika. Vanhu vayakamaka vakafitwa nemari vari kuzotangirwa newe. Ndopo vachakubvunza kuti kamwana katakachinja napo kenaka, wakufamba nemotikari yakabereka vhiri, woti takapinda tikapinda, takapinda tikadini. Vana Zera vamaivimba navo takavasiya variko. Mwari havana kutikanganwa. Mwari wangu wakandirongera. Chechi uri kundinzwa here? Chechi uri kundinzwa here? Tapinda tapinda. Itotibvumidza tipinde. Satani haasitakura. Ngaatotibvumidza tidini? Tipinde. Chechi iri pano here? Chechi iri pano here? Chechi iri pano here? Varume denga rine zvarinoita nevanhu varo. Mwari anoratidza kuti imwe time anoiginowa kunga asipo. Anomira kusvika hasha dzomuvengi wako dzakwira. Moto wataimuzwa times 7. Vakukanda mumoto muri vatatu.
vachitarisira kuti pano ndo pakuzobuda ari madota. Kune murume ane tsika yekupinda nokupinda. Ndo panosumuka mambo anoti varume ndiri kutadza kuweka ere. Hatina kukanda varume vatatu ere mugomba. Asi tarira zvino ndiri kuona murume wechina ari pakati pavo anenge mwanakomana wekumusoro-soro ane tsika yokupinda nekupinda. Anonzi wauya wasadanwa, shumba yerudzi rwaJudha. Vake kana vaera vabatwa anomirizika, anomirizika. Ndati anomirizika. Ndiri kunzwika here nechechi. Chechi nditeerere, pane time yokupinda, pane time yokubuda. Pane time yokurwara, pane time yokupora. Pane time yokuchoboka, pane time yokumeka. Time yokutsanya, pane time yokubreka. Ndiri kunzwika herewe. Ndiri kunzwika herewe. Ane tsika yokupindira. Nekuti Mwari wedu kana akuda kuita basa rake, ane procedure. Vanhu pavanozvitarisira iye haiti. But pavanenge vakuti finish, nyaya yapera, ndo pavanodini? Ehe, Paulo warumwa nenyoka, vachitarisira kuti wakuzofa, ndiye paakuya kuzotadini? Sudurukeya kuti tigare tese pamoto. Ndokugara pamwe chete nawo, vakati zviro kwazvo uyu ndiMwari. Pavanenge vakuconclude life yako, Mwari ndo paakutanga introduction. Tapinda tadini? Varume vachifudza makwai, kwazvarwa mambo, kunosumuka nyeredzi dzedenga dzinotanga kupengereka zvadzisina kumboita. Vakutungamirwa kwazvarwa mambo, asi kuri kunanga nyeredzi ndiko kwazvarwa. Iri kuenda nekumba kwa Herodhi. Naiwe nyeredzi kwa Herodhi unotsvagei? Hatipinde muguta remunhu tisina kumbotiwo tapinda tadini? Tapinda. Ndokubva vatungamirwa kuna musharukwa. Kachiri kamwana kadiki-diki kakatanga kumeka, kachipiwa magoridhe nezvinonhuhwira nezvinhu zvepamusoro-soro, nekuti ndo tsika yake. Iye Jesu wacho kuuya kwaakaita, akauya kuuya kusina kutarisirwa. Ha? Eh? Ah? Ah? Paakanga asina kutarisirwa, ndo paakapinda naJoseph akati ndingarore mukadzi akadai. Mutumwa ndokubva auya akati iwe zvibate, tisu tapinda. Tisu tapinda. Tisu tapinda. Murambire dzimwe kwete pamuviri. Ndezvedenga izvi. Muri kunzwa here chechi yaJesu? Denga rinozviita ende riri kuzozviita. Denga rinozviita ende riri kuzozviita. Denga rinozviita ende riri kuzozviita. Ukaitarisa mushoko raMwari, pane time inonzi mukadzi wenyika ye9, chirikadzi, yafirwa nemwana, murume akafa, mwana ega asara, inove ndo last hope, ndokubva afa. Ndokubva vatakura chitunha vakubuda muguta re9. Bhaibheri rinoti zvino Jesu ndo paari kubva kune imwe direction. Kune boka revakatakura chitunha chavo, vari kubuda muguta, but kune musharukwa ane timu yake ari kuuyawo kuzopinda nokupinda muguta. Ndokubva asangana nomujaya akatakurwa, zvikanzi muri kuenda kupi naye? Zvikanzi tiri kuenda naye kunomuviga. Ndokubva Jesu watarisa mujaya, ndokubva ati mwanakomana muka. Ndokubva ati barabado. Mwana ndokubva amira netsoka. Chirikadzi ndokubva yadzoserwa hope. Jesu akati haungafirwe nemurume, wofirwa nemwana, unochengetwa nani. Waimuviga dai ndanga ndisina kuuya kuzopinda. Zvinochinterera zvakanaka. Rombo rakaipa rakaitwa navarume vakamukira kumakuva, nekuti mujaya wanga akatomezhwa, gomba rakatocherwa, maruva akatotengwa, ndiro dzakaboorwa dzakatopulejwa,
vatoronga nezvekufa kwake, vakati hatisina ramangwana naye, nyamba kuna murume anouya kuzopindira. Ndiri kukutaurira mwana waAfrica uri pano kuti nyika painokupeta maoko, yokuvhara maziso, yoti hatisisina ramangwana newe, mapa musuwo kune murume ari kuuya kuzopinda. Nekuperera ipapo ukanotarisa murume anonzi Lazaro, vakatumira shoko zvikanzi wamunoda warwara. Wamunoda adini? Arwara. Jesu ndokubva iginowa zvake, akati kurwara uku hakusi kwokufa, ndokutanga dzimwe nzendo. Vatumira shoko ndokubva vadzoka, zvikanzi tamuudza mufunge. Mufunge tamuudza. Vamwe ndokubva vauya vakati mamona kamufundisi wavaitemba, maite kudya pano mofunga kuti anokudai. Zvina aripi panguva yekurwarirwa? Iye anoziya time yokupinda nokupinda. Akati ndikauya ndikabvisa urwere, handina zvandaita munana mudiki, nekuti vanhu havasitava kundiziya. Vanoziva kuti ndichiri muporesi, asi havasitava kuziva kuti ndiri mumutsi wavakafa. Regedzai afe anhuwe. Afa anhuwa, ndo Jesu paanosvika anotikomamisa kupi? Zvikanzi wotonhuwa, zvikanzi ndatimamisa kupi? Handisi kubvunza condition, ndiri kubvunza location. Mamisa kupi? Ari kupi? Zvikanzi ari papa. Zvikanzi naJesu, Lazarus, come forth. Ndokubva ati barabado. Izwi raMwari rakanopinda nemuguva, nemubako maakanga ari. Ndokubva anonzwa izwi raJesu, ndokubva abarabadika, ndokubva amuka. Akasungwa makumbo, akasungwa maoko. Asi chinoshamisa ndechichi, havana kuitawo kutevera mubako. Jesu akazoti musunungure iye ari panze, asi Bhaibheri richiti wanga akasungwa makumbo. Achirova ake tadini? Tadini? Jesu ndokubva ati musunungurei, mumuregedza aende. Pane munana unotyisa wakaitika, nekuti one, Lazaro waigara kumba kwasisi vake, anga asina stendi, akanga asina imba yake, chigara kwakaroorwa nzvadzi. 2, ndokubva warwara. 3, ndokubva afa. Saka paari pane 3 in 1. Saka Jesu paari kuti come forth, pane munana mitatu iri kuitika. 1, ari kurivheserwa nechirwere, nekuti paari kumuka haasi kudzokera pamubhedha. Akafa ari murwere, but ari kumuka adini? Saka ari kumutswa kuvakafa, uye achibvisirwa chirwere, uye zvobva zvanzi muregedzei aende. Ngaachienda kwake. Ndiri kunzwikwa here nechechi? Ai. Dai Jesu wainzwa zvandiri kunzwa panapa. Dai Jesu wainzwa zvandiri kunzwa panapa. Kune vanhu varoda kusumudzwa naMwari ari pakati pedu, vapetwa nenyika. Maoko ndokubva anzwa, ndokubva vasungwa maoko, havana chavachagona kubata. Ndokubva vasungwa kumeso, havana chavachaona. Ndokusungwa makumbo, hakuna kwavachaenda. Nyika yakapedza newe, yakakupeta. History. But kune murume ari kuuya kuzopinda muguta, ano-identify potential kuti mamuviga nguva isiriyo. Ndosaka kune mumwe murume akafa, vakunomuviga, ndokubva vaona hondo dziri kuyamba, vamukanda muguva romunhu waMwari, achiguma mabhonzo, nobva ati barabado. Ivo vari panguva yekutiza, vakanzwa vakurova tapinda tadini? Tapinda. Vakati handiye watakaviga heroyo. Iye akati ndiregedzei vana veAfrica, manga mandiviga nguva yangu isati yakwana. Mwari wangu wandirangarira, Mwari wangu wandimutsa kuvakafa. Tapinda tadini? Dzimwe dzenguva ukada kuti Mwari aite minana, unofanira kumbotyora mirayiro. 12 years mukadzi ari kubuda ropa. Murayiro waMozisi ndo uri kumurambidza kuenda pakaungana vamwe. Haabvumidzwe nomurayiro wakabva kuna Mwari wacho. Ndichida here kupora?
asaubvumidzwe kuenda papublic. Mukadzi ndokubva abata shaya ndokuti do ndokuona kuti ari kutambwa 10 noti panapa ndini. Asara akungochengeta murayiro ndini, asi chirwere hachisi kuchengeta murayiro, nekuti murayiro wechirwere kana ukarapwa chinofanira kupora. Chiri kutyora mitemo yese. Ndakaenda kung'anga kumadoctors but chirwere chadini. Saka Asara akabata murayiro ndini. Mukadzi ndokubva ati pasi nomurayiro. Ndokubva waenda vafarise varipo. Ndokutanga kunavigata. Ndokutanga kupenetrata. Achidedzera tapinda tadi zvedu. Tapinda ndokubva anobata mpendero wenguo. Ropa ndokubva ravira pakaripo. Mwari watiri kushumira chechi nditeerere. Amusati makuziva zera rake. Ndosaka kana wakunamata unomirira kutokurudzirwa. Chechi makuda kuti mumutswe vakadzi navarume vanoti kana vakunamata vanonamata zviri extraordinary. Chechi kana yakati 10 days iwo vanoti tapinda tadini. Tapinda 10 days ndedze vanoyamwisa. Tapinda tapinda. Kana pakunzi pari kupiwa vamwe vachiuya nemikono yavo $100. Iwo unoti pamusoroi tapinda. Ndaibvunza imwe nguva ndakati freeze dira mari. Mumwe akati 600. Mumwe akati 800, mumwe akati 1000. Freeze it. Ndokubva ndaweka ndiri kumba ndokuona kuti saka mumwe munhu anoda maSundays 10 achibvisa offering kuti atengere Mwari freeze it. Sunday kote 10 days 10 maSundays achiraisira Mwari freeze it nema $100 ma100. Asati akuziya Mwari wati kudini zvedu apa watiri kunamata, nekuti Mwari wedu kana akuti anoita zviri extraordinary. Panga akuropafadza hove nechingwa, haana kukomborera vanhu vakadya vakaguta zvikaperera ipapo. Pane zvakadini zvakapfurikidza. Ndotsika yake. Ukanomutarisa kana pakuparidzwa kwaanoitwa, chero panguva yekufa akataura kuti nezuva retatu ndichamuka. Ndokubva vamuviga, ndokubva vamumona namachira. Asi zuva retatu raakataura rakwana, kwakauya ngirozi dzinogona kuverenga mazuva. Dombo ndokubva rakungurutswa ndokubva raenda uko. Iye ndokubva ati barabado, kwete zvekutiza muguva, akave nenguva yekupeta machira. Mwari wedu akarongeka ane order kukuratidzai kuti handina kuita zvekupukunyuka, ndabuda zvakanaka-naka. Ndokubuda nepakati pamasoja, ivo ndokubva wawira pasi sevakavata. Iye achirova ke tapinda tadini. Ndotsika yake iyo. Pamunofunga kuti vake vaparara, anovapa simba rokupinda nepasingapindwe napo. Mandinzwa here chechi yaJesu. Takuda kuita munamato masikati ezuva ranhasi. Munamato uri so violent zvekuti kunyange vanhu vazara pamadhoo, vamwe vakazara pamawindo, iwe uine murwere wako unotaura kuti chero nepadenga remba ndichapfurunura, tichapinda bedzi nokupinda. Satani achida asingade, tiri kuzodini? Tiri kuzopinda. Toda kusvika patinodedza simba raMwari musevhisi yamasikati ano. Jesu yeye akamutarisa zvakanaka, amuka kuvakafa, vakakiya madhozi avo, vakawanda napamadziro. Tapinda yedu tadini? Vakakiya. Azviperere pana Jesu, nevese vakazogara muna Jesu vane tsika iyoyo. Vanapita pakati peusiku, vakasungwa vari mujeri, zvekutobatwa nehope, kwete kunamata, kutobatwa nadzo vari mujeri. Hapana mubhedha apa, apa hapana pilo apa. Ndokubva vakotsera nokuti vanoziva mhando yaMwari vanoshumira. Ngirozi ndokubva yauya ndokumutsa Pita nembama, kurara hope dzinotoda mbama yomutumwa kuti amuke ari mujeri, kuziva mhando yaMwari waanoshumira. Pita akati ko wandimutsire zvikanzi sumuka tiende. Iwo magedhi akakiyiwa, vaiti kana vakasvika gedhi rega risina abata raivhurika, voti tapinda tapinda.
voenda pane rimwe gedhi resimbi vasina kubata kana makii, rovhurika rega, voti tapinda tapinda, voenda pagedhi rekupedzisira, gedhi rinobva ravhurika rega, voti tapinda tadini. Bhaibheri rinoti ndokubva vasvika pagedhi rekupedzisira raimutungamirira muguta, musiti, muguta reprosperity, gedhi rekupedzisira ndokubva ravhurika rega. Peter ndokubva ati ndapinda hangu, ndadini, ndapinda. Satani chero akakiya, midzimu chero ikakiya, tsikamutanda chero akabheja, ikonomi chero ikaramba, Mwari wedu ari kuda kupinza vanhu vake, Mwari wedu ari kuda kupinza vanhu vake nezita raJesu. Toda kuti Mwari ambokuitira kamwe kamunana kauchabvunzwa svondo rino kunzi kowabuda sei, kowabuda sei, nekuti wavo wanga wakaita iye maki wasara ariko. Vachakubvunza kuti kopa zvakambooma munyika, iwo wakabuda sei, woti ndakapinda hangu ndikadini, ndikapinda. Yakapera time yekunamata minamata yekuonza misodzi. Tiri vana veumambo varume, zvimwe zvatakuda ngatingolistai. Mwana wangu kana akada uniform haachemere uniform, anotaura uniform nekala, baba otenga uniform. Varume kaSatani wagarisa, Satani waguta misodzi yedu. Takuda kuenda kwaari takaoma maziso, totaura kuti tapinda tadini zvedu, tapinda. Kana paine chauri kuda kuumambo hwaMwari, be violent. Tsika yekukumbira iregedze, tsika yekubhegana tateterera iregedze. Itasvika patime yaunoti Mwari kana makati ndezvangu, ndezvangu, kana makati ndezvangu, ndezvangu. Toda kusvika panguva yatinonamata. Kana uchigona kusumuka, sumuka. Toda kudeedza simba raMwari. Mwari aperekedze vanhu, tikrose maborders, tikrose maboundaries. Zvakanzi auite gore rino zviri kuzoitika, zvisina kumboonekwa newe kana rudzi rwako, zviri kuzoonekwa newe. Kese kakanzi naSatani ukabati, wakuzokabatira izvozvo. Toda kunamata minamato ine chisimba mukati. Vari kure uko kana muchinyara imva yemaramba muri ikokoko, vari kuda kubatirana nesu pakumborova hondo iyi, munogona kuswedera mudhuze. Kune vanhu vari kuda kupinzwa mune imwe dispensation inotyisa yeabundance, yamuchadya zvokudya muchisiya, yamuchapfeka mbatya muchikururira vamwe. Mwari ada kukupinza maabundance inonzi overflow. Tapinda tapinda. Vokutarisa soona una kufitwa nazvo, ovaudza kuti tisu wasadanwa, tanga tisina kufitwa nazvo izvi, asi Mwari wakatironda kudzinza rekwedu, tikapindawo nokupinda. Takanzi hatiroorwe isu, asi tapinda nokupinda. Takanzi hatigare pavarume, asi tagara nokugara, nekuti tina Mwari ane tsika iyoyo. Toda kumboita munamato. Vari kupfuura nemigwagwa ngavati pano vanhu vanopenga. Vanhu vese vakaitirwa minana mubhaibheri inotyisa, vanga vasina kudzikama dzikama, vanga vasinga behave sevaroora vaMwari, vaita zvinhu zviri violent, zvinhu zviri violent. Bartimaeus anoti ndinorwara nemaziso asi handirware nevoice, ndiri rombe handina mari asi izwi ndinaro, ndichadeedzera kusvika mwanakomana waDhavhidhi wandinzwa, ndichadeedzera kusvika mwanakomana waDhavhidhi wandinzwa. Handife ndiri rombe, handife ndichiroja, handife ndisina mwana, handife ndichishungurudzwa, handife ndichishungurudzwa. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. My God, thank you Holy Ghost. My God. Oh, Rebabo Sandalaboha. Yeah.
Lift up your voice right now. Lift up your voice right now. Jesus. The devil is in trouble. Mweochina virus. Mwewakaipa virus. Mwewakaipa virus. Mwewakaipa virus. Ndinopora, ndinopora. Ndinopora, ndinopora. Regeza promotion yangu. Regeza stand yangu. Ayayayayayay. Regeza nyika yangu. Regeza gutarangu. Reka karabasata. My God. Yeah. Korababo sandarababo boras. Yerere borida rabas. It's happening now. It's happening now. I can see you there. I can see you are getting there. Doors are opening now. I can see doors opening now. I can see doors opening now. Walls are breaking down. Jura walls are trembling down. Kerarako sapaha. Borders are being removed right now. Kirara sotorobosa. My. Oh, Jesus. Oh, yeah. Shene baba zita gari zitare nyu baba gari banyika ribatwe Uchene baba baba zitarenyu kari kuzu ipo pahanyika irori batwe Uchene baba
zitarenyuka wombe na maoka panyika ilo ribatwe sene baba baba zitarenyu gari ipopanyika ilo ribatwe baba kati zitarenyu baba panyika pano ilo ribatwe baba ribatwe chene baba zitarenyu panyika ilo ribatwe baba uchene baba nasi uno zitarenyu ipo panyika pano ilo ribatwe baba ribatwe uchene nasi uno zitarenyu baba nasi panyika ilo ribatwe uchene gari baba zitarenyu panyika pano ilo ribatwe Jesus uchene baba gari nasi uno zitarenyu baba gari panyika ilo ribatwe uchene gari. Worship him right now. Worship him right now. Celebrate your breakthrough right now. Celebrate God's provision right now. Celebrate your miracle right now. Oh, Ucheni Baba. Jesus. Hallelujah.
warangarirwa. Thank you, Holy Ghost. Vazhinji muri kubvisirwa mweya wokuraswa. Muri kubvisirwa mweya wokuraswa. Pane izwi riri kuti rarama. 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 My God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Usumzama wako wako uri papo. Uvare maziso ako. Just allow him to take over. There is quite a good number of people waripano who are being transferred right now. Who are being transferred right now into a new chapter, a new season of more than enough, season of abundance. You are being transferred into an area of no lack, area of no limitations. Oh my God. Baba. Mwari wangu. Mwari wangu. Munorangarira yenyu muno. We are going to cross over as a victorious army. None of us shall be left behind. Gorere kuyambuka. Mwari wedu akatendeka. Tiri kuda kusiya maroja mugore rino. Zvirwere zviri kusara mugore rino. We want to cross over. Gungwa riri kuzokurespecta iko zvino. Usatye nekuti Mwari wakuvhura nzira. Usatye nekuti Mwari wakuvhura nzira. Ay. Simudza maoko ako makabatana kudaro. Ladies and gentlemen, let's cross over. Atisi kutamba magame pano. We are crossing over. We are going somewhere now. Halako sababoleha. Orekaria basandele boha. Jesus, take us there now. Tiendese ikoko Jesu. Rabashika man. My God. Precious Jesus. Zona matrakereke nyu baba. Vabvisewo munyika yekushaya. Makanditendera Mwari kuti ndivatungamire.
Moyo wangu haufare vakashungura. Avangave muswe asi vaite imisoro. Vabvise muguru vababa. Erabosana. Vabvisire zvirwere baba. Vabvisire tsaona baba. Ndinomisa ndufu. Hama dzavo dziregedze kupera panyika. Oh my God. Vape zvekudya zvinosara. Vapewo zvekupfeka zvinosara. Araboshikama. Ndinonamata Mwari nokuvaisa mumaoko enyu kuti ava vangabatwe newakaipa, ava vangabatwe nemhando yeupenyu, dzimba dzavo Mwari ngadzikomberedzwe. Ndinokumbira ngirozi Mwari masikati ano dzinovachengeta, dzinokomberedza dzimba dzavo nemirazvo yomoto. Ava ngavaregedze kubatwa, ava ngavaregedze kurwara, ava ngavaregedze kuziya nenzara. Vasumudzei Mwari vaisei pamusoro nezita raJesu. Thank you Holy God. PaJesu chipo chokuombera. Tarisari pedyo newe. Ngomuudza kuti chirega kuchema tapinda tapinda. Aiwa yasomuudza mushe. Iti tapinda tapinda. Afa akaikanganwa futi iyo. Hakuna siri kutaura ndatomuona zvongo. Kuna ari kungonzwa kudhiniwa dhiniwa. Tarisa munhu ari pedyo newe uyu. Wamutarisa ka? Kuna asiri kuda ndamuona. Iti tapinda tapinda. Tapinda tapinda. Tapinda tapinda. God bless you so much. Katore nzvimbo dzedu. Ndautenda Mwari. Mwari uzere nenyasha. Ezvinezvi uri kuwitinesa kusafamba zvakanaka kuita zvinhu munyika. Zvichinge zviri kunyanya. But usatye. Mwari une scripture yakandiratidza iri mushoko rake. Jesu apedza kunamata nemwana akanga ine zvipusha. Akawira pasi, Bhaibheri rinoti wakabva waita seafa. Paasunungurwa but ndo paakutanga ari wese kuvanhu vari munyama. Kwazvaakuyenda ndo kwazvaakunonakira. Mandinzwisisa? Vakauya naye achifamba, asi apedza kunamatirwa akaita semunhu wafa, zvikange zvanyanya. Kwataakuenda ndo kuri nani pane kwatakabva. Pese pauri somuKristu regedza kuwanza kutaura zvakawanda. Iti Mwari mazviita matotiburitsa mufezi iyoyi. Mwari ane new chapter yaanoda kuvhura. Uchagara zvakanaka iwe. Ukabva pano ukanona situation yekumba isina kumira zvakanaka, usatye. Wazvinamatira so unosvika uchirohwa nomurume, usatye. Zvinenge serious. Asi ndokushanda kundamba mapiritsi. Kuna rimwe tablet roti kana ukanwa unotanga watomboita serious. Nyamba ndo pawa kutopora. Chiregedza kuvhundutsirwa nemaonero uchanozvita wasvika kumba. Ingoziva kuti ndo kwatakabva uko. Mwari akatipinza mune imwe nyika itsva. Zvakanaka zvekare tipe chipo chokuombera kuna Jesu Mwari wedu.